Ndichikutambirai zvekare pano pahatsirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba richidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani ndaona veruzhinji vachichema kuti hatirare uri kunyanyotiregerera panyaya dzemanews updates. Ndakati aiwa ndakutotanga kuzvigadzirisa ende ndakutanga kukupai manews updates akati wandei musi mumwe chete. Vadikani ndine update yandinayo. Update iyi ndoda kutanga ndapa chenjedzo nedzidziso kune vabereki kuti ndatinamatire vana vedu nguva nenguva even vachienda kuchikoro vachienda kumabasa kupi nekupi nekuti zvinoitika hazvizivikanwe. Update yandinayo update yepachikoro icho chinonzi chechiu. Chikoro chinonzi chechiu chabvira nemoto. Moto uyu watangira kumahostel ndokwatangira moto. Chikoro chinonzi chechiu kune vasingachizive chiri kuEastleigh. Iboizai ndokwabvira chikoro ichichi chabvira. Government yakwanisa kudzima moto uyu. Moto wadzimwa noti patumirwa mafire brigade. Moto wadzimwa hatisati taziviswa kunzi pane vakuvara here kana kuti kune vafa, asi tirungoti mwari ndavapindire pasituation yakaita sei yatasangana nayo pachikoro icho chinonzi chechiu. Zvinorwadza, zvinosirisa, zvinhu zvatenge sinotarisira kuti ndo zvichaitika pachikoro, ndo zvichaitika kuvana vedu, asi zvatoitika. Ndatichiisai munamato kuna Mwari, ndatingozviisei mumaoko aMwari. Vamwe vari kuti satanism notuma cases twatinoreceiva hatunzwisisiki. Ndakusiya muchiona video, pedza kuona video zvazvo unofika mucomment section. Inisa hatirari, ndafunga kukutizai tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Ya